19 panapa. Rusero ilo muli kutaula kuti lichadona ndilani manje. Ndilani taulai. Ranyumwa bere. Pamambonzwa pachitaurwa zita renyerapa. Mamborinzwere zita renya pamwe rusero tichadona. Koma kunyumwe. Iwe ndangokanganisa kuti nangachita kutaula kuti uyu mafume akataula kuti decide noise machechi. Apa mimi ndeapo muli kuimba zinoita noise kuitira vamwe. Vaneiva sinoise. Amuna kugezo akataula Jacobo mafume. Baba senyaya. Icho muli kunyumwa ndichi. Naimi milamba kuchita mkonyeyo mchapelelewa rwuchadonha yasimu nerusero. Naimi apa vakutoda kutiza nyaya vakutaura zva Jacobo mafume mchechi nyaya. Chichi. Imi alright ngatisiyane na uyu Anderson Glenn munomuziva Anderson. Tomuzira kupi asi ndiye ari kuyazotitorera PA system muno. Iwe unongolasa mulomo. Anderson Glenn anoita zve music akatobuditsa single track lake linonzi Hosana. Ipapa anogara ku Dubai. Ali ku Dubai. Ku Dubai uko kulukuka ndiwo zima sweet potatoes uko. Abanda ma sweet potato ayo muli kutaula ndichi mambaira. Zimambaira kuluku akuna kumira mushe kulukupisa uko. Abanda zimambaira dzipi kwa anonzi mamisisi. Ayo ndiwo lukutola sika anonzi mamiza Naimi makutomiza izo. What I say miza use. Imigogo saka alright Anderson Glenn wacho music yake toiwana kupi toiwana say. Alright music yake ilipo pa music platforms especially pa YouTube and alipo futi pa Facebook panapa. Ndichaisa hendo yake mumutewere munze kuti anoimba say ilipo zilipo zime music akaimba ali ku Cape Town ku live. Saka tiri kuti anenge aliko kugotekwa le AFM ku National Youth Conference akaimba futiko kanenge aliko saka vanenge vatoliko ku vachakomborerwa ikoko kana uchida kuto